Vafana muri mamotherfucker imimi. Ii nhai mudzidzisi, zvinobuda here zvamukuita izvi? Makutotituka kudhara, hamusadaro izvozvo, habhoo here mudzidzisi yamukuita izvi? No shitting you are talking. I told you to come with the with the tracksuit. Ha mudzidzisi, mukaona kuti ha eh, matracksuit ka pane pane problem nechiitika kudheni ka. Mukaona kuti tatosiya chi mauniform mukatowanzouya nawo ka Friday ka tinoziva kuti ha mukaona lab yacho ngatingoiteka zvema science science zvacho pasina matracksuit. Handizvo zvangofanana here mudzidzisi? Shut up. Iwe ndiwe unogona wega kupindura vamwe vese vari uko havapindure here? Eh, saka usekei ipapapa? Eh, semuona nje kavoisi kenyu asi mukasotochiwini kadi mama yatsvaka mwana mudiki nda asi kunyepa makambondo-sejari iye kumwa zvima mixi mixi zvamune muchititisa mukana voisi rako rakuita rechingwana. Shut up! Usataure zvekupenga izvozvo, usataure zvekumama izvozvo, zvekumadhodha bhini izvozvo. Ah, bro, so sorry zvenyu mudzidzisi, sorry zvenyanja ita kuti zvakadaro ididi. Move the hell out of my class. Ah, but ndati sorry wani mudzidzisi, hamukwanisa kungondiregerera here? Sorry my foot. Get out of my class, motherfucker man. Eh, bo mudzidzisi, rero bude muclass manje. Ii, hama zinonyondituka mudzidzisi. Ii, akupa makuseni neni, ini ndiri one, vamwe vese muclass hamusombo, ah, musazodaro imimi. All those fools are quiet and you are talking balance. Ah, uyu mudzidzisi anga ndidzinge muclass chacho, ai yaita iwe. Shit, ndakaona ndiri mucorridor muno muna head mawana. Ndakagara panze, ah, ndakaona kuzvimbiswa ka aya mawana. Ii, arikanti plan V ndidzokere muclass umu chete, pada plan apa. Imfana wakagara panze vakudzidza muklasi umu uri kuitei panze ipapapo iwe? Ii, asoya sorry sei mukaona zvoitika moyo wangu uri kurwadza now ndanzi buda panze enda unomborefresh uri panze saka ah, ndabuda mune vanhu ndanyanya kukosora stereki. Mfana ndanditama bullshit kuzvizo make sure ndikubvunza muriridzo wako chendedzo zvakafanana nezvekutaura unonetsa zviri different wadzo dzongo chikoro gara chendedzo zvako chokwadi izvozvi so. Haa kutaura pashuwa ka sei mukaona uchienda dzimwe muclass mune murairidzi hanzi iwe kunyanya kupindura anzi okunda vanhu vese saka chimbobuda panze omboenda chi unoita out achada kuona muclass mangu pamwe wabhoikana neni nekuti ndikunyanya kupindura stereki. Nemfana wekutotaura rako rubbish mfana enda kuofisi kwangu izvozvi so ndikuya ikoko dambonotaura nemurairidzi wako muklasi mamo kuti chii chaitika iwe usipo nekuti unatsa kunyepa mfana iwewe. Haa bhosi regai ndiende kuofisi kwacho kwamataura ikoko. Vafana, nhasi hamusi kuenda kubreak kusvika magona kuverenga sainzi yangu iri paboard apa paapa. Good morning sir. Chimbomira ndiri good morning nini uyu kumfana uyu ari panze uyu ari kuita panze vamwe vachidzidza muno muklasi muno. Asi uyu mfana ane musikanzwa uyu anga achitondituka muklasi muno. Haiwe angachikutukirei iwe mudzidzisi. Anga achituka voice rangu chakazoti achingoseka seka. Ah, ichi zvozvo chete iwe voice rako futi chairo chairo rimbori kopi nhasi kutorongeka mwana kadiki diki indava so. Asi vana vandinetsa ivava, chimbovatorai muende navo kuofisi muudze vabereki vana vanoita noise vachitaura nyaya voice rangu richiperera mahara vasingatombosimudze kana roko kana one vachitaura. Ah, zvinhu zvacho zvina basa. Class yes, everybody in my office.